zvinomira zvinokonzera samuzondo mufundisi akatora mukadzi womunhu akazodira zvinokonzereswa nemi ndo maweakness anozotariswa namufundisi wake. Handitika hautenderwi kuti wewe nyaya yebonde inoenda kuna mufundisi, nyaya yebonde inoenda kuna ambuya kana kuti kuna sekuru. Vanhu vangani ende havasi ana sekuru vese vese, ana sekuru chaivo vomumba. Notino unzanzi mutupo mumwe chete unozviruza futi. Ngaita mai famba inyaya